Haleluya, hama dzinodikanwa. Auya manje nenhau dzasimudzira mafanzi eTCC zvokuti mafanzi eTCC munguva ino vari kujamba, vari kupembera, vari kufara. Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Pano patinokupa maupdates ese zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Aiwa, kana first time yako kuona mavhidhiyo edu, ndoka mukana ndokupota kubva wasubscribe this channel pamwechete nekulike pamwechete nekutina on the bell icon. Tinombotsvana maupdates atinokupa pano paZim News Live YTS nekuti kuita zvese izvi mahara. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, mukomana anonzi Bishop Kelvin Nyamakanga, uyo pastor weopposition, anozikanwa zvaanenge ataura. Aiwa, zvinotozadzisika. Saka muzuva ranhasi achizouya achiti aiwa Chamisa azopinda, aiwa TSHABANGU yakutonga manje. Nekuti pane post yakaposta akati, haleluya, hama dzinodikanwa, SADC endorses Nelson Chamisa as transitional authority. Mwari havazi mutsaurisi wevanhu, Mwari havazi mutsausi wevanhu. Kana mozogara toda kuti muzive kuti a new great Zimbabwe is upon us. Mwari vanoziva zvavo. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, ndike zvino vanhu veTSHABANGU vari kufara pavangoona posti. Vanhu vese vabva vatongodaira achiti shuwa, aiwa CCC chete chete, TSHABANGU 2024 chakaenda. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, ndo good news dzauya naBishop Kelvin Nyamakanga. Vasvika vachipa good news kuvana veZimbabwe, vachipa good news kune vanhu veTSHABANGU. Saka kana pane vanhu veTSHABANGU, kana pane vanhu vanoda kureacta to this post, ndokamukana ndokupa tubva mucomment section watipa view yako, tinoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa, muchisubscribe pamwechete nekulike nekutina on the bell icon. Tirambe muchiona maupdates anokupai pano paZim News Live YTS. Tatina mhuri yeZimbabwe, kusangana vhidhiyo redu inotevera.